Mutungamiri wenyika Comrade Emerson Mnangagwa nemtevedzeri wake Comrade kuvheya chiwenga vapura namba refu idzwa nhasi kuHICC. Ngatinzwei zvavabudisa. Kuzaitwa kwangu ndiri survivor, upenyu wangu ndini ndino driver. Chiona Mwari baba baba vangolaita kune pachiyadza ndakutoraiza ndakatanga kutobata vangu mujere mbeki. Ndakaenda kuma gamu ndakaona gamu ndakaona gamu ndakambata masamu ndakauya ndamu.